Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Ndabura inyaya yenyu baba. Tari pamusoro yechangamire. Inini ndine nyaya yangu. Nyaya yangu inyaya inondirwadza. Nyaya inosuvisa. Ndakaroora mukadzi wangu muna 2002. Ndikagara nemhuri yangu. Tina mai vedu. So mai wangu akazoshaya muna 2010. Ndokubva mai wangu akazoshaya. Tatama taenda kwadzine murumbi. Taona kuti nzvimbo yatiri taigara kwaTangwena idiki uye ndini mukomana mukuru. Nzvimbo yatiri haigoni kukura. Saka ndakazotsvagawo pangu ndobva ndaenda kwadzine murumbi. Ndasvika kwadzine murumbi takagara ikoko kune mudzimai wangu 2010. 2011 mama wangu ndobva washaya. Saka isusu patakabva uku takauya tikati sinzi takura tanga nevana vatatu. Takupfuurira mberi samai nababa. Tiri ipapo ini ndinoshanda kuPenalonga. Ndiri gweja. Ndokwa ndaigweja ndiri. Saka ndaibva kubasa ndichienda kumba. Saka muna 2013 ndakabva kubasa ndobva ndaenda kumba. Ndasvika kumba kuma 10 11 dzemanheru ndakanzwa muridzo. Ndobva ndabuda. Ndakabvunza ndikati ko ndiani aroridza muridzo. Zvikanzi handisi kuziva kuti ndiani. Ndobva ndabuda. Ndobva ndaona paine munhu. Ndobva ndadedzera vanhu vanga vari padhuze. Ndokubva wauya. Ndobva tabata munhu uya. Zvikanzi munhu tinomuziva. Munhu uya anonzi Gombiro. Anogara kuzasi uko 7 km kubva patinogara isusu. Saka takataura nenyaya yacho akati uyo ere ngaende. Kana aenda mangwana tinoziva kwatinomuonera. Because iye aiti hanzi ndakadhakwa ndarasika kumba. Saka izvozvo inini zvakandibata. Then nyaya iyi ndobva yaenda kwaIshe Madziwa. Ishe Madziwa vakaenzanisa nyaya iyoyo. Asi inini ndandakutanga kufungira zvandanda kufungira kuti pane zvinogona kunge pane zviri kuitika. Saka zvadaro ndobva taramba tiripo pamba pedu. Muna 2014 vanatezvara vakatumira shoko kwandiri. Ndokubva vanditi iwo Nkwasha mazuva aapo. Saka imbouya umbotionewo. Ndobva ndagadzirira zvinhu zvavo. Ndobva ndaenda kwavanatezvara. Ndasvika kwavanatezvara ndobva vati Nkwasha wauya. Asi isusu hatisi kugona kutambira zvinhu zvako nekuti wakapumha mwana wedu uhure. Saka isusu unofanira kuripa kuti titambire zvinhu zvako. Saka ndobva ndati alright ndazvinzwa nababa. Saka muri kuda chii? Zvikanzi tiri kuda mbudzi 5 nejongwe rehuku $50. Ndobva ndatenderera. Ndobva ndatsvaga zvinhu izvozvo. Ndobva ndaenda nazvo kwavanatezvara. Vanatezvara ndobva watambira pfuma iyayi. Tagara ipapo muna 2015 ndobva ndachiti kune mudzimai, ona mudzimai ndakanobhadhara kapfuma uku. Saka matatenda ngatichiita mwana yokupedzisira. Zvikanzi alright. Tawirirana paya. Kubva kwanzi kumba kwasisi wacho kwaimbogara kubhoera. Kuine function iriko yenyaradzo. Saka ndiri kukumbira kuti ndiende ikoko. Ndobva ndati zvakanaka. Vanatezvara ndobva wabuda ubva waenda nemwana wavo kubhoera. Wasvika kubhoera ndobva waita function yavo. Asi pakazobva mudzimai wangu kubhoera achiuya, kahunhu kanga kuchinja pamba. Zvinhu zvangu zvisiri kunyatsofamba zvakanaka. Zvadaro ndakazongonzwa mudzimai kuti izvezvizvi ndinenge ndajamba madays angu. Ndikati aiwa kana iri nyaya yekuti wajamba madays since zvinhu zvatakapulana hazvina kushata. Ndobva tagara. Mudzimai wangu ndobva asununguka mwana musikana. Asununguka mwana musikana. Asi changa chakunetsa ipapo ndechekuti mwana uyu anga kungorwara. Saka chingorwara kudai. Ndangobvawo sekubasa semazuva ese. Ndasvikawo ndabatawo foni yemudzimai wangu. Ndakuona mune mameseji ari kubvunza kuti mwana wangu ari sei. Ndakubvunza mudzimai kuti naiwe kana munhu akuti mwana wangu ari sei
ndiani munhu iyeye akuti handiziwo ichi ndobva tanetsana paya tanetsana nenyaya iyoyo ndakuchifona nhamba dziya hadzisi kunyatsa kudayirwa zvakanaka zvandosunzwisisa ndobva ndati alright regai timbofambire nyaya dzacho tichinetsana ndakaramba tichinetsana nenyaya iyoyo kusvika ndakazomubata mudzimai wangu ndikamurova mbama ndombama yandakamurova mudzimai wangu yekutanga nekupedzisira ndamurova nyaya dzacho mabuda dzaita aitaura nyaya ndedzekubhuera zvazodini nyaya dzacho tsakata bva ndati anoshamari kana nyaya iriyo munhu ari kubvunza kuti mwana wangu ari sei saka inini hazvinetsi ngatiende kumadna nemwana uyu ndobva taenda kumadna nemwana ndobva abuda mwana asiri wangu ndobva ndatora mudzimai bva ndaendesa kumba kwavo ndaendesa kumba kwavo mudzimai ari kumba kwavo kune vanhu aiuya vachikanzerawo mudzimai achichemawo kuti kana ndakanganisa murume wangu chindipawo second chance saka mudzimai akabva amboenda kumba kwavo ndobva adzika abva aenda kunyanga then wekuchechi kandina mufundisi wavo vachiva vachitaurawo vachikanzerawo kuti aiwa zvinhu zvinowanika munhu anoregererwa munhu anoita sei ndobva ndaregerera ndobva ndateera bva ndatora mudzimai ndobva auya pamba mudzimai muna 2017 ndopa akaenda kumba kwavo after 10 months ndopa ndakazomuteera mudzimai ndokubva auya mudzimai ndobva ati ndiri kumbirawo ruregerero second chance ndikati zvakanaka nhamo yangu ndinoiziya yekuti vana vanokura vasina mai vanenge vasina dignity yakanaka uye hakuna mudzimai anogona kuchengeta vana vemumwe mudzimai saka mudzimai yangu tagara ipapo ndobva ndachiti iwe chiona mudzimai hani ndakanga ndati ndiruda mwana paya ukazonditira mwana wekunze saka ini ndakuda mwana wangu ndobva aita mimba yake aita mimba muna 2019 ndobva azvara mwana musikana ndobva tagara tichigara kudaro kaunhu kaanga akuita kekuti anga ane tumachallenji ekuti akaenda kuchechi ukada kumuudza zvekumuudza hatichanyatsi kupindirana ndikamuti iwewe chechi yauri kuenda ini nhangu haisi kundigusaba chechi yako kana zvichibvira kachinja chechi zvikanzi aiwa ini zvekuchinja machechi because ndingatopedza kanyika yese ndichitsvaga chechi yekupinda saka iyo ndio chechi iri kundiitira iyoyo ndikati asi chechi yako maitira uri kuita semudzimai ndinotarisira kuti kana uri munhu uri kuenda kuchechi unofanira kuuya uchibhehevha semunhu ari kunodzidziswa ari kunofundiswa saka iwe kana uchiita unhu chechi yenyu ikai maitira muri kuita yaka ichandiputsira imba yangu chechi tobva tagara kudaro 2020 tichingotaura nenyaya idzodzo 2021 macomplications akaramba achienderera 22 same applies 2023 zvinhu zvaita wese macomplications anga akuwanda waiti ukabva kubasa ukasvika kumba mudzimai kuda kubata mudzimai anongoti inini izvozvi zvinhu ndiri kurwara izvozvi ndiri kumwedzi kuzopesera kuti inini ndakuti ndikasangana newe ndabva ndangoramba ndichienda kumwedzi ndochimti aiwa zvemudzimai kana iriyo nyaya yacho haina kushata kana uchiti ndikasangana neni ndoenda kumwedzi saka ngatifambezve tinzoti dambudziko riri pai akati inini hangu zvekufamba inini handifambiba asi nyaya iripo ndeyekuti ndichazvinamatira kuchechi kwedu hatibvumirwi kuita zvemaprofita zvese hatibvumirwiba ndichazvinamatira dambudziko rinopera ndobva tabva 20 muna August last year kusvika muna May takunetsana kuti naiwe shamari pese pandinosvika kumba unoti izvozvizvi ndakutya kuti ndikasangana newe ndinobva ndaenda kumwedzi kasingagumi izvozvizvi unogona kunga wakaroiwa iwewe kuti aiwa kana riri dambudziko ngatirifambirezve naiyo ndo ruzivo kachokwadi chacho tinyatsonzwa kuti nyaya yedu iri papi tigadzirise zvinhu because hatingasiyi zvinhu zvakadai saka ingoramba achingokomburena ukaenda kana asida kutaura izvozvo vanoti inini zvinhu panapa hazvina kumira mushe ndine mastress une mastress ekudini mudzimai wangu pangoramba achingoita macomplications akawanda saka zvadaro ndobva ndazoti umwe musi tiri kutauni uko ndine shamwari yake paine vhidhiyo yakatenderera vhidhiyo yanga yaitenderera ndeye vanhu vakanga vakanamirana ndobva ndataura ndikati unoziva kuti chii inini kubva
kubva last year August mudzimai wangu anongonzvenga achinzvenga inini hangu andirifunga kutika sekuru ava vakaita nyaya idzi akutomboashanyira zviri nani ndisosere garden rangu. Then shamwari yake ndobva yamufonera vati shamwari kana pane zvauri kuita murume wako ndanzwa achitaura zvakadai ndopakatanga kuchinja nyaya. Ndobva ati inini kana yakadaro nyaya yacho inini hangu ini murume inini handichadiba inini because kuti ndigare ndichita zvinhu zvekutya inini handichadiba ndinoda kugara ndakasununga. Ndochiti naiwe chauri kutya chii? Isu tangotaura nyaya asi pane zvauri kuita kani iwewe kanzi chii? Iwe unongondifonera unongondifungira iwe unongodini unoita sei achitaura zvinhu zvakawanda. Alright ndobva tagara paya asi uona shamwari iwewe nyaya dzako iwewe dziri kuwanda panapa ende ini ndoda kumbobvunza kuti iwe mufundisi wako wekuchechi anoswera achiuya panopamba ndiye vega here unoenda kuchechi? Ndo zvaari kuitawo here kune vamwe vesangano wekuti anoswera ari pamba pangu apa ndikangobuda anenge aripo ndikangodai so auya nechikafu chehuku ndikadai so wari kuuya nehuku chii chiri kumbonyatsa kuitika? Ndobva ndatanga kumbofamba ndichiuya kumba ndosvika nditora foni yake amwe machatsi ese unomaona asi yamufundisi unoona pasina. Unozogona kungoona paine chati iri kupinda inenge yakango highlightwa kumusoro asi conversation yese pane pasina. Ndochimubvunza ndikati iwe ko machatsi aunenge uchimbotaura namufundisi wako iwewe aunenge wakadzima anenge ari emboti chii? Mune muchimbotaura nenyaya yechii? Ndikanzi aiwa foni yangu inini unoti ukashasha ubaya inobva yagona kubva yadzima achitaura tunhu twakawanda. Alright haisi nyaya apa unenge wakungochinzwawo manje kuti zvinhu zviri kuitika zviri kuzodai zvikidai zvinhu zvekunzwa angoti no chokwadi hangu chachidi ndichachiona hangu. Zvichiramba zvinishungurudza ndobva ndazoti shamarika ini mufundisi wako pambangu inini handichadiba. Because ndaiti ndikasvika ndobvunza ko mavhiri emota yandeani ndeyamufundisi. Une nyaya dzamunenge muchimbonyatsa kuita ndedzei? Handina mhinduro dzandanyatsa kunzwa dzaanyindiudza. Saka zvakadaro ndochibva ndati umwe musi ndabva kubasa ndasvika kumba ndaifonera mudzimai wangu anga asingadairi. Ndiri kumba ikokoko ndosvika hapo pamba ndomira na 5 6 7 8 kuma half 8 ndopakazosvika mudzimai wangu. Mwana azofona kuti mama muripi dhedha auya zvikanzi ndiri kuuya pabus stop patinoburukira isusu hapaso pakaburukira akanoburukira kukona ndobva achidzika nekusango kwakuchiya nekarodhi kuya kunopinda kuya pamba. Ndauchimubvunza naiwe ko iwe bus stop haurizivi here kuti uzowene uko ndadaridzwa parodhi munhu wacho haana kuziva pekuburukira saka ndisira kumberi ndikati usanditonga mwana mudiki. Saka ndakambotsamwa saka wanga uripi saka ndandaenda kwamutaure kunohodha saka kana wanohodha udairi foni here zi ngati shamari zvinhu zvawaenda kunohodha izvozvo ndira kuzvipisa zvikanzi ukangozvipisa izvo ndo zvandiri kuda ndida kutokutorera peace order. Ndikati right nyaya idzodzo ndiri kudziziya ndakatozvinzwa nyaya idzodzo kuti ndo zvauri kuda kutsvaga kwandiri manje izvozvo ini handisi kukurova. Zvikanzi izvozvo ndobva agara pasaidi ndo pasaidi pegeti ndochiti chipindai mumba because ini nhangu zvekutaura hangu ndazvinzwa pane nyaya yako ndapanzwa pindai mumba. Ndobva wapinda mumba ndobva tarara ndobva ndabuda bva ndaenda. Asi zvaita mufundisi ndepekuti patinongokwesherana isusu kamufundisi aisanonoka kusvika aiuya for counseling mufundisi kungodai so asvika mufundisi kudai so mufundisi auya ndochibvunza saka nyaya yacho inenge ichimbodii? Mufundisi akati aiwa inini ibasa rangu rekuti ndionoti vatende vangu vakagara zvakanaka here. Alright zvakanaka. Tagara paya ndozochiona uri musi wesande ndiri kubasa uko ndakufonerwa nemapurisa papenharonga. Wandifonera kudaro mapurisa ndobva ndaenda zvikanzi kunokuti nemapepa ako ndobva ndanoona mapepa ndobva ndasvika bva ndatambidza mapepa zvikanzi ndeye violence uri kuita domestic violence kumba. Violence ndo iri kuitwa kumba saka uri kudiwa mangwani zvaimbidzana pamwe yakunyanya tikuda pane nyaya sekumagara kwamakaita ndizvo yakatora mukadzi wenyu ndizvozvo ndo patiri kuda ipo pavo pekuti makabata sei kuti muzounze uyu kudare pane zvamakaona kuti muzive kuti ndiye akaunza mukadzi zvekuti izvi zvepeace order hatinei nazvo because according to chinhu chamakaripota
makati uyu akatora mukadzi wangu ipo papo ndipo tiri kudini apa taurai ipo papo kuti makazomubata sei kuti muzomunze kudari kuno. Right. Chandakazobata nawo murume uyu ndechekudai ini ndandisina kusununguka kuuya kumba nekuda kwemapepa aya. Saka ini zvakazondipa kuti regai ndimbonyatsotsvaga kuti chii chiri kuitika. Ndakateera mafambiro emudzimai wangu nezvandainzwa. Ini ndaishandira Marusape ndichidhiraivha kombi. Saka mahwindo akandiudza kuti imi tiri kuona mai guru vachipinda panhingirini palodge iri paopposite nepachicken inn. Pamwe pacho anenge aine mared box achipinda namufundisi. Mufundisi vanomuti nemurume pazesa anoshanda pazesa. Saka inini ndochiti hao often vanofamba sei zvikanzi vanogona kuuya kairi kana katatu pawiki. Ndikati hakana kari kairi kana katatu pawiki ka iyi ndinoigarira. Saka ndaigarira kudaro so ndakagarirapo wiki rekutanga musi wechitatu chewiki randazovabata ndakakurumidza kubuda ndobva wazoya kuma11 wakazoonekwa kubuda kuma3 wakuenda ndobva ndazviudzwa ndikati alright it's fine ndobva ndasiyana nazvo. Second week yacho ndobva ndawerenga musi wechina chacho akanga abva chitatu china ndakaziva kuti haagoni kubuda. Chishanu akabva waenda kuchechi kugomo. Saturday ndokubva wadzika gomo. Sunday ndobva waenda kuchechi. Monday ndobva ndamutaimira haana kuuya. Chipiri haana kuuya. Chitatu haana kuuya. Musi wechina ndokubva wauya wasvika kuma3. Musi wechina chacho baba ava ndakaona vanga vari kumberi ndovakatanga kupinda baba. Wachipinda baba vakapinda baba ava vari kumberi wachidai so wachipinda kupinda muloji ndobva ndavaona. Ndobva ndatuma mukomana ndikati teera one kuti achimo here mureception. Ndobva ateera ndobva asvika baba vangu wapota kuseri. Wapota kuseri wari kuya kundudza kuti wapota kuseri. Mumashure achibva apesana nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ari mumashure ari kuteera achibva apindawo. Ndobva ndati vakomana mahwindo ari kuwa ngauye tibate vanhu. Ndobva ndapinda ndasvika imomo. Ndobva ndasvika mureception ndobva kuti aiwa ko vanhu vese vakawanda vari kudei. Ndikati tete tingachasiyira kutenderera mapinda mudzimai wangu munomu namufundisi wake ndiwo vanhu vatiri kuda panapa. Zvikanzi aiwa kana yanyaya muda kuita violence panapa. Saka nyaya iri apa ndeyekuti vanhu budai muende kunze kwegate uko tifonere mapurisa auye. Ndikati aiwa hamuti budai uko tobata vanhu imi kana muda kufona mapurisa abatai fonerai wauye. Vanhu ndobva vaendesa ndikati ini musandibateba ndisiyei. Ndobva ndaenda padoor. Saka kudoor pandakaenda padoor pacho kune kahwindo kari kuseri handina kuzviziva. Saka pandakasvika ipapo padoor paya baba vakabva vabuda nekuseri apo. Pandakatendera baba vakabva vapinda nemukoto ndobva vaenda ndokubasa kwavo kwavanoenda nako kamukoto kacho ikako ndokwakanhu vanobuda nako. Mai vakatadza vashaya pekubuda napo kozi kahwindo ranga riri mudenga havagoni kukwira napo ipapo. Right. Wakomana ndobva ndati wakomana kasiyana inazvo kana iri mhosva irunzi panapa tapara mhosva ka no problem. Uyai ndinoimirira mhosva yacho iyoyo. Ngatibate ngatenderai kuseri. Ndobva watenderera kuseri kwako. Ndobva watatarisa murumu ya nepahwindo paya hatina kuona munhu. Mai wangu wapinda muka wardrobe kanga aripo. Saka wakazosunda ka wardrobe kaka. Mai ndobva wabuda wagara pamubhedha. Wagara pamubhedha ipapo. Ndopatakachiti chivhura door. Haana kuvhura door. Ndobva vaitwa umwe mujerigadi anga aripo. Ndobva anditora zvanzi shamarika nyaya iri panapa unogona kuzongoita zvese. Unogona kunga uri waparirwa mhosva but unozopara mhosva iwowo. Vanditaura neni ndikati what it's okay ndazvinzwa. Mapurisa ndokubva auya. Mapurisa pavakauya vasvika vatanga kutora futi inini. Vati shamarika nyaya iri panapa ka tiri kukumbirawo runyararo panapa. Iye kana waona nyaya dzako ka ishu iripo ndeyekuti ka isusu ka tinoda zvinhu zvinoitwa murunyararo. Toda kubva panapa toenda kukembi. Ndobva ndati anodi ndazvinzwa. Saka zvadaro ndobva wati vamunokera mai vhurai door. Tisi mapurisa ndobva akazovhura door. Avhura door ndobva ndapinda imomo. Zvikanzi usarove munhu usati ndikati ndazvinzwa. Ndobva ndamutora mafotozi aripo pamubhedha pake. Ndobva tabuda vataenda takaescotwa nemapurisa. Right. Taenda kunhingirini tichingoti pakona ndobva ndaona mufundisi ari kuuya amumota manje izvozvizvi. Auti kochiteka chii chiri kuitika? Ndikati nhai usanditunga benzi ba unganditi chiteka chii chiri kuitika? Ko watiza uchiendepi? Hanzi aiwa naichiteka chii naichiteka. Saka inini ndautonzwa ndikarova mota yake kuti ko nhai uda kumbozama kuita sei?
ndobva tabva ipapo bva taenda akatera tikasvika ukembi. Tasvika ukembi akandidedza baba akati chiteka uya tinzwe. Ndikati uchauda kumbotana neni chii? After ukaona zvauri kuita izvo ndiwe mufundisi ukamukumba kwangu uchinditi uri kukanzera yetu uchiziva kuti ndozvakuti unyenga mukadzi wangu. Ndizvo zvamunoita kuchechi kwenyu. Ndakazozvitaura nyaya yechichechi chenyu ichi. Zvadaro ndobva taenda kumba ndobva taenda kupolisi. Vekupolisi ndobva tapinda kuna officer in charge. Ndobva atikanzera akati right nyaya iri apa ndeyekuti iyoyo shamarika kana nyaya yadai soka right toda kuti musaite violence ende usarowe munhu usadii chiitai zvinhu zvinodi zvinoita. Ndobva ndatora mudzimai vandauya nawo kumba kwavo vandamusiya kumba kwavo. Ndobva ndati munouya muchirongedza zvinhu zvenyu. Ndobva auya nehanzvadzi yake nemuzukuru ndobva warongedza zvinhu kubva wasiya zvinhu. Saka ndakati inini hangu torai zvinhu zvese. Saka pawakatora zvinhu ndopatakazouya kuno ndikati aiwa inini hangu nyaya iyi yandirwadza. Nyaya yekuitwa benzika yakashata stereki kuti munhu unonyepera kuuya uchida kugadzirisa nyaya iwe uchiziva kuti ndozvauri kuita nemukadzi wangu hazvina kushata. Saka ndoyandakauya naye kuno wamama. Baba vandakavabata vari muloji nemukadzi wangu ende nyaya yakanga yabvira kudhare ende ndakainzwa but ndaisada nyaya yekunzwa ndaida kuona ndega ende ndakaiona nemaziso angu kwete zvekuudzirwa zvandaiitwa. Ndakaona live maziso angu mairi baba ava mberi komana yakaoma nyaya iyoyo. Bambo singaite ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Ndikanyepa ncharaswa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Usataura izvi zvakawanda Stereki. Tiringoda pane nyaya yekuti makabatwa makaoneka muloji nemukadzi wemunhu. Pamwe pacho kanga ndisa waste time yedare nekuda kutsvaya kunzvenga kudii because munobva mazodaidza nekamweya kasipo. Kungotaura chokwadi muri munhu wechechi, muri munhu waMwari, muri munhu wekora. Chechi inoti kana washaisha unoita sei? Unonamata kuna Mwari wokumbira chii? Ruregerero. Mwari wodini? Wokuregerera. Zvino imi semunhu anototungamirirawo hwai muri munhu mukuru bambo. Muri mufudzi. Saka zvingori right kungoti wakomana pahwai pane yanga yakanuna enda akazochiwa. Zvino zvazvatopera. Tobva taenda mberi tisinga waste chii? Azvita changami. Yes. Regai ndipindure nawe. Zita zviya baba. Ini ndinonzi Frangen. Ndogara kwaRusatu. Frangen. Uzitina Frangen futhi kuno. Ndiye chai. Nauya kudare kunoku. Ndichidaira pazuva iri riri kutaurwa. Zvose zviri kutaurwa pandizvo. Ini ndakanga ndiri kubasa. Ndatsanangura. Atidi koska chatura chiti ihongo kana kuti kwete. Zvino imimi matoti kwete. Saka kana matoti kwete hamusina Mazvita. chamakumirira manje makumirira mubvunzo. Mazvita. Muchibvunzo mubvunzo muchipindura chii? Mubvunzo. Makambosvikawo here paloji iri kutaurwa? Kwete. Hamuna. Hatisi kuti tiri kumanikidza izvo hazvimanikidzwi munhu izvi. Ichokwadi mambo. Paloji hamuna kudii? Hamuna kusvikapo. Hamuna kusvika. Handizvo. Makamboona here mai awari paloji? Kwete. Hamuna. Makambotumirawo here mai uyu message mufoni make? Musupi. Aiyo, inini ndikubvunza. Wakubvunza inini. Musi waunoda. Musupi, kana uchiti musupi, timidzi kuti une musi wakambotumira. Alright. Saka izi chandoda chine yes kana kuti kwete. Ndabvunza simple question. Wakambotumira here mukadzi uyu message pafoni? Hongo. Yes. Yei. Yanga iri. Dzinogona kunge Dzinenge dzawanda. Makatumira message hongo. Yes. Alright, dzei.
dzekutobvunza kuti makadini, vana vakadini. Watendi wenyu munotumira wese here mameseji kuti wana wamuka sei? Hongu. Yes. Ndipeyo phone ndakona 1 mutendi wamwakatumira message. Zvienda kuyekonetika. Aiwa kana kuti mira uyo mudzimai wenyu. Kana muri mudzimai gara yenyu pasi. Asi chandoda ndikudzidzise mufundisi. Mufundisi munhu anoremekedzwa zvakanyanya chokwadi munharaunda. Kana tiri pasi panapa isusu watadzi, ziso raMwari mufundisi. Amen. Asi kana mufundisi akuya kumira mukoti nenyaya yakadai kuti mufudzi wakumiswa mukoti nenyaya yekucheka hwai yaasina kupihwa kumafuro, it becomes a problem. Ndine mubvunzo wechipiri. Iwe shamwari sumuka imese. Mapurisa akauya here pasini yeincident? Hongu. Wakaita report here? Takataura ndakaenda nawo camp ikoko. Wakaita report here? Wakaita report. Right, thank you. Pamakasvika palodge, baba wakanyorwa here mulogbook? Havana. Havana kunyorwa mulogbook? Havana. Andizvo. Chakati wasanyorwa mulogbook iwe ndiwo wanochiziva. It's okay. Baba wakasvika here incident yaitika, wakasvika here palodge? Ava ndakasangana nawo pakona pakive. Wakasvika. Ndati wakasvika here palodge? Incident yaitika. Havana kusvika. Right. Ko pawataura iwewe uchiti wakati chichaitika utama chichi pakona achibva pabasa pake amumota make ndopaakasvika achiti chiteka chichiri kuitika kutobuda nemurodhi achidhuma mudhuri anotarisa. Alright, it's okay. Ndizvo ndada kunzwa chete. Maisumukai makambosvika here palodge utaonezva? Mira, ndoda wese wakamira. Warume wairi nomukadzi wavo. Makambosvika here palodge? Makasvika. Palodge makasvika murudei? Palodge ndakasvika ndinoona shamwari yangu, mai vepo shamwari yangu. Mai vepo shamwari yenyu? Iripi shamwari yenyu? Iri kwaRusavi. Okay, saka shamwari yenyu ndiyo inoti kana mauya palodge inokupai room yekozorora? Aiwa, asati atombozvita asi musi wacho apindurai zvandiri kubvunza izvi. Ndati shamwari yenyu pamunosvika palodge inokupai room here yekuzororera? Ndini ndakatoikumbira. Ndimi makatoikumbira kuti nhasi ndoda kuzorora? Ndobva mapiwa room yekuzorora? Ndobva mapiwa here room yekuzorora? Wakatipinda aiwa, ndati makapiwa here room yekuzorora? Hongu. Makabva mapinda bva mazorora muinani? Mamuri mega. Alright. Pane varume vakazomboya here vachikutsvagai? Ndichangoti pindei less than 15 minutes ndo pandakazwa ndakunokerwa. Makunoka do? Kubva mavhura here do? Do inini handina kuvhura. Sei musina kuvhura do? Ndakanzwa pachirohwa nenoise saka ndakangotya. Ndati makavhura here do? Ipapo handavhura, ndakazovhura mupurisa anoka. Makazovhura mupurisa auya? Right. Pamaka mupurisa auya makati maamuri kuitei imo? Ndakangovatsanangurira zvandandapindira kuti ndangokumbira ngambosure musoro wangu urwadza. Munataurisa mai? Alright, ndakavakumbira mai avo kuti nhasi ndiri kupfuura asi musoro wangu urwadza ndoda kutora mari irikupinda pafoni pafoni na3 o'clock. Saka ndipoti zuro rembichana tinosotongotanda tiri pamudining mavo. Izwai mbuya. Mbuya mukauya padare rineri mukaita vanhu mapenzi. Munobhadhara munyepera dare rineri mabenzi. Pachipatara here apo pano. Imimi mungaya kumira pamberi panapa, pamberi pedare ramambo Mutaza, kuya kotaurira dare rino iri kuti ndakakumbira room yekuzorora, ndakamirira mari yangu tipinde muEco Cash palodge pana someone ari in business abhadhara munhu wekuwaridza mubhedha nekutsvaira nekugeza toilet
kuti munhu anouya nemari apinde makanaka. Iwewe wobva kumba kwako kumadhaka ugadheni nemadhaka ako wosvika upinda murumu yagezwa iri kubhadharirwa vanhu mari worara imi mukumirira ekokeshi. Imi mbuya imi, imi mbuya imi, izwai zvimwe zvacho ka musaitotiduze respect nemi because basa redu panapa nderekuti munesekana uya panapa tinomutrita zvakafanana asi chinotozotwitwe zvakasiyana newamwe. Kataurire kako nekaitire kako andizvo mbuya panapa hapana chinonyadzisa. Handi matanga muZimbabwe munongobatwa mukadzi abatwa nemurume asiri wake nemurume wake hamusi wekutanga wakawandisa vanouya padare panapa. Saka isusu chatisingadi kuwesta time yedare rino iri nekutsvaya kunyepa yezvinhu zvamunoziva. Chitaurai chokwadi chizo. Chokwadi chantuta ndiri kumbira mungondipa time yekuti titaure zvakaita kuda kurwa zvinoshure zvamakaita tizviziva zvamakaita valoji apa ndinopaenda zvavari kutaura tazi vanouya zveshuwa. Mai ava ndakavaziva paitwa zvepaisa panotorwa mari yepaisa paloji ipapa nekutora magirosari anobva kunze. Saka ndo pandakatowazira mai avo kwatodhivhelopa ushamwari. Saka pese pandotodarika cheda ndikonekona ndotovatekesa murisei maishami murisei totodini tototandara. Hatita nyaya maizvi tanyaya yenyu imi. Izwai mbuya ndati don't waste our time. Murunzwa iyo nyaya ndiri kuramba mbuya yamuda kutsvaya kuti muise mumusoro mangu handizvo yekuti muti imimi maziyana namai uyu kuziwana to such an extent yekuti pese pamafunga kuti shamwa nhasi ndaumborara panapa wotokupepe kurara wongokupepe kutorara nenyaya yekuti muri kuya kutora mari yepaisa. Mari yepaisa ndeyake here? Mari yepaisa ndeyake here? Mari iri kuuya yepaisa ndeyake here? Handi yake. Saka uchikupepe kuzororera rest room yekuti mutambire mari iri kubva kumwe kunhu isiri yake yari kukupai. Alright, ushamwari hwenyu chaiwo chaiwo huri papi? Ndakangowaziva tichitotamba ipapo aiwa kabatika izwe mbwa hamungaziwani zvokuti tatozivana nekuti ndikuya kutora mari yepaisa kupana marumu kusvika paextend yekupana marumu haina kuuya kamwe mari tinotamba maraundi kunze kwenyika ndoandotumira mari idzodzo. Ambuya zvekuti kunze kwenyika kana kuti nyangwe mari iri kubva kuharare ino ecocash inobva kuharare neunobva kuamerica yakafanana ecocash yecocash. Saka zvokuti yabva kuamerica hazvisiyani $1 $1 $2 $2. Saka there's nothing special yekuti iri kubva kunze. Pamwe tikatokubvunza ipapa namba dzamai vacho hamutorina futi. Tipe namba dzamai. Tipe usafoni. Tipe mbuya. Inyaya ndevukoti tafungoti haitori nguva but hatunoti kutora nguva because muda unyepera ngwara iwe nemufundisi wako. There are a lot of ways dzekuprova this thing. Munozwa mufundisi? Tinokwanisa kutokumisa iya pa 5 minutes chete apa. Tobva tatoupai record yemameseji yamakasenda nemafone calls nechii zvese in the next 5 minutes. Asi mufundisi munobva mabuda chifundisi. Inonzi United Christians Church. Mukuru wacho ndiani? Anzi inokusamuriwa. Inokusamuriwa. Tova kutomufoneni kusamuriwa kuti tinempakare pana mweya upombo. Dai wanga wangoti sori zvaingopera zviri kumasoro. Zvinoda kungwara ka. Uchaona kuti kungwara kunotokutemecha. Bozo wakakapara mosi. Ungoti sori kune muri dziri mukati bosi. Munhu akumba kwawo ka. Akabvira kuti aenda kunotora mari yekokeshi. Unodzingwa nemurume. Akamboita musikanzwa akazidzoka. Yo mai mimi murunyatsoda imba here mimi muruda imba kana kuti muruda uda zvekupia pia. Nemasozve mubhurukwa tika. Onazozve mukange mubhurukwa. Murume arunyatsa kuti kuedza oni paanokwanisa kuti imba imire murundoramba murundo chirika chii. Chii asi chiri kunetsa imi. Murume akanyanya unyangadza chii. Moita mwana monzidzoka henyu pamba.
maita mwana mokumbira ruregerero moregererwa. Mwana Uyu mwana wacho futi hasi wake motorwa kunzi muchengetwe futi. Makubuda futi. Yes, makadi. Ndimai uyu. Maishami. Ndiani? Ndi mambo mtasa. Wekupi? Mambo mtasa yako wa mtasa. Makadi. Takasimba makasimba. Chiripo yedu. Right. Ndinobvunzo ndine shamwari yenyu. Right. Man. My D. Right. Munomuziva here? Ndowaziva. Ushamwari hwenyu wakamira sei? Ndaingowaziva wacho wazotora mari papaisa. Washiya kutora mari papaisa? Pasapeti pana pamberi nepaisa saka izvozvi yakazobva. O izvozvi yakazobva. Saka haisipo paisa pabasa penyu. Okay. Ndimi munombovapa mari pekumborarawo kana wazwa kuneta wauri kufamba? Imwe mbuya imi. Tinokwanisa kuya paloji papa tikakutorai kana mukada kupwanya nyika ino iyi nekutsika yamuda kuedza kundirakidza iwe. Don't support zvinhu zvakapusa kudaro. Muchisapota zvinhu zvakadaro. Muri kunzwa mbuya? Masapota hamunganditoda it's a one day thing yekuti munhu akauya ungosvika kuti ndoda pekuzorora. Mutoti ndakamupa pekuzorora just one day. Achida kuzorora chii? What a special condition. Saka marooms. Saka ndikatoya nhasi munotondipa room yekuzorora. Ndisingabhadhari. Saka waida kurara. Saka wakabhadhara mari. Oh, ko incident yakazoitika pahotera penyu papa, are you aware of that? Mamuripo chii chakaitika? Pakabva pauya varume vaiti hanzi pane mukadzi wapinda panapa mukadzi wedu. Saka ivhurire apinda nechikomba. Ndikati vati ina handina kuona chikomba chapinda panapa. Ina handina kuti mvumo yekuvhura munhu rumu. Munhu ane simba rekuvhura rumu mupurisa. Mazvona ndafona baba vangu vafona namapurisa. Mapurisa ndo akazouya because avangakutamiza kuti uvhura marumu isi vachida sei vachirova madho. Ndobabaya mapusa ndakati sei ndokuzovhura dho. Wavhura dho ndobva wazodii? Ndobva wachibuda rese nemudzimai wavo. Chii chakaitika afterwards? Ndikudika pavakavhura dho ndobva watora nabva wabuda wakabva waenda ndisati akafamba sei bhosi nandiri pabasa pangu ndanditori pareception. Mapurisa akati chii? But mapurisa akati vazoti anguvaona vari vega murumu hatina munhu wataona. Ende wakatopinda murumu wakatona munhu angori ega. Okay. Mavhura hwino. No, izwai Maishami. Ko murume akapinda before mukadzi uyu makamuona here? Hakuna murume akapinda before. Wakomana akatoenda waida kutopinda. No, it's okay. Mirai, ko mukabudisirwa foto yemurume uyu ari pareception penyu achipinda? Mati mimi mamuri pareception. Imimi. Ndakasvika vakomana ivavahoka. Ndatori kuseri ende pane mukomana pane baba vaizogadzira masofa. Ndandiri kuseri kwe. Saka ndavakapinda havo. Pamwe vapinda vakaona pasina munhu pareception ndobva vaita sei ndobva vadzokera. Ndiri kuti inini ka ndati pari kunzi ndati pakauya foto imimi mati hamuna murume wemakaona akapinda murume yakapinda mukadzi uyu. Ndikati ko izvozvi mukaurirwa nefoto yakatorwa murume uyu achipinda murumu achipfuura pareception penyu munoti chii? Izwai mbuya kana imimi mati mamuri pareception ari Alright, Maishami.
Pabasa penyu panoyasaurwa nezvei? Ndiri kukuudza kuti panoitwa zvemabhoo, pane ofisi yemabhoo. One, panoitwa zvemalaita. Two, panoitwa zvemarooms ekurara. Zvese zvinhu zviri registered here. Izvo hazvichinei baba because dzokera statement yako wati chi? Ndati I am not talking about ownership. Ndataura nenyaya ye-registration of the type of business that you are doing there. That are those businesses registered? Ndo zvaunonditaurira, usada unditira rafu yakapusa, usada unditira ndokubvunza simple question muna kutonda wakada undishamisira. All right, it's okay. All right, tatona. All right, thank you, bye bye. Right, tatona the type of peace shamwari yawinayo. Kuti munoita muri create ma brothel mimi. Mushinyepera kuti ma business. Will have that the premise closed. Kana mukanyepera kushamisira kutaura namanhema, muchinyengedzana kuti ndikuenda kukoti shamwari utaura zvakati. It's a planned thing. Muda kuti I plan the thing. Ndati inini tida kuti chimushigara. We are going to conduct Econet issues in the next 5 minutes, 10 minutes. Tite police docket rovhurwa. Towana the information yese, communication zenyu dzese dzamaita, whatever zvese zvamaita, we will get them in the next 5 minutes. Then tochinzwisisirana kuti baba, kuti tataura nyaya ikai, inyaya iri very simple, but muda kuicomplicate imimi. Nenyaya kufunga kuti makangwara. Andizvo, imimi mbuya, you've got nothing to lose. Because already maakumba kwenyu kare. Mauda kupunza imba yemwamo. Asi mada kupusa imwe imba yamaimfundisi. Maakupusa imba yamaimfundisi. Nekuti makapusa yenyu imimi, mada kupusa yamaimfundisi. Then moda kuita number 1 namaimfundisi. Hamuna imimi hamusina, imimi pamuri hamusina kurorwa. Weza hamuna murume makadzoswa kumba kwenyu. Handiti, and the reason why makadzoswa kumba kwenyu ndeyei. Handiti, but muda kuramba kuti makafewa. Ndo zvakakudzosai kuti kumba kwenyu. Ende mukatotaisa futika, taisai kumashure kwenyu. Handiti, munofanira kunga muchinyara. Handiti, makaita mwana nemumba memurume uyo. Mukaita mwana asiri wake. Mwana murume uyo akachengeta mwana asiri wake. Ende tazokanganwa kubvunza. Pamakaenda DNA testing, baba wemwana iyoyo ndiani? Ngataura baba wemwana wamakaenda DNA testing ndiani? Ndiani? Tati makaenda DNA test. Mukataura kunzi mwana hasi wake uyu. Baba wacho ndiani? Uyu akazobata message uyu achitaura kuti ari sei mwana wedu. Saka tiri kuti isusu baba wemwana iyeye ndiani? Baba wemwana ndiani? Makaenda DNA test ke. Akazi uyu handiye hasi baba wacho. Baba wacho ndiani? Makakunde biwe. DNA inaro. Mai makaoma. Apa hatichaziva kuti ndimi maakutonga ndimi maana mambo here murupeta maoko pamberi pedu. Ambuya. Murupeta maoko pamberi pedu. Ndabvunza a simple thing ambuya. Ndati DNA test yakaitwa ikati baba awa handiwo baba wemwana. Imi mukawirirana nazvo kuti zveshuwa handiye baba wemwana. Handizvo. Izvo makati handiye baba wemwana. It means kuti baba chaiye wemwana maimuziva. Tochikubvunzai kuti baba wacho ndiani? Mukati DNA haya kunyepa. Nasi Chamakazoenda kumba kwenyu muchizokumbira ruregerero, wachizoya kokumbira muchiti baba ndipe second chance. Yanga iri second chance yei? Kana mamusina mambokanganisa. Second chance yanga iri yei because DNA test ka maresults hadini haamanikidzwi. Kana musina kuwirirana nemaresults abuda, handiti munoenda pane imwe motorwa futi chii? inyepi. Moenda futi motorwa futi chii? Imwe futi.
Andizo. Asi imimi ndimizo pakaitwa DNA test yekutanga makawirirana neresults. Mawirirana neresults nhasi takuchikuvunzai maresults aya. Nenyaya yekuti maane imwe nyaya futi. Makuda kuiramba. Makuda kuiramba futi. Ende mwana anofanira kutoziva baba wake iye. Adzokorere futi kuti wasumudze. Taura izvi. Takakumbira kuti adzokorere panguva yacho. Hanzvadzi yangu yakatokumbira akati aiwa munopedzerwa nguva itsotsi. Aiwa, tsotsi ndiani? Tsotsi ndiani? Awa ndiwo wakapindura kuti musapedzerwa nguva basa kwedu. Asi iwewe chimonitaurira. Iwewe pache zvako. Mwoyo wako unombokutaura kuti chii? Muruti here iwewe. Uruvoti here murume anopenga kuunza mufundisi pamberi pechibedari rino. Kungononga murume kunonga pamafundisi ese ari mamutasa muno. Wobva apenga kuya kowenga uyu mufundisi wani chete. Kowenga ari wani mufundisi uyu. Aiwa, hana kumuwenga. Saka asi kuti kumba kwedu kune zvainetsa kumba kwedu tichigadzirana tichidini. Iwawo ndiwo aitotora nyaya dzekumba kwedu achinoudza mufundisi kuti kumba kuri kudai. Saka zobvauya imo amatekadi mufundisi wobva ateka advantage yemaproblems. Souya nemukadzi wakupi kumba vachigadzirise nyaya dzidzi. Tazofamba ndopakabva zoti ina mufundisi wako handidi kuona pai pamba pangu. Anzi mufundisi wako ngaabude mukati menyaya dzedu. Ndizvo zvawakabva waita. Imi mai muri kutitenderedza. Mwana uyo makaenda kuma DNA. Baba wacho makati ndiye. We? Taura zvinonzikwa mbuya. Ndio twazida kuona message yekuzi mwana wangu uri pasi hakuna message yakadaro yako. Musopindura. Unozani? Pindurai. Mukomana wacho unozani? God knows ani? God knows ani? Chitengure. God knows chitengure. Saka zvomamuridzi ma DNA haasitaura chokwadi. Chitengure wacho. Dati saka izvo mamuridzi ma DNA hamuna kuirana naye. Saka chitengure wazobvepi? Wai yabota asikati imbuya. Murundohisa bota nevanhu vese muruhisa nemagweja nemafundisi nemadriver nezvese. Munohisa bati. Ivo vana wacho varipo wacho vana wacho vamboripo wacho maifanira kutoenda baba munochekerwa vana ava munoona munotochengeteswa vana vasiri wenyu futi. Munhu handi munhu kwaipo. Ndatogutsika naye kuti mwana iye. Fana kutoenda naye ma DNA. Yeah, sure. Vamwe tiri mukastodi yamai vedu asati ashayaka handina hangu dauti nawo but apa taatega apa uyu ndandoti ndewangu handakati chiita sori chibara umwe mwana sindandati ndoda mwana iye mwana iyeye iwe kadiri ukakugewana iwe uri kuona munhu indege wedondo mukazika naenda waenda akudzesa chimboona andika uri kuona munhu uyu andika uri kuona waiti ukada kumubata woti ndiri kumwedzi ukada kumubata woti ndakaneta woti ndakaneta dai handisi kuzvizwa handiti zvakafanana nemukadzi anokutaura uri wabva kurara naye woti hapana zvondazwa unofa kuti mukadzi ari kutaura kuti chii kana mukadzi akakutaurira wabva kurara naye kuti hapana zvondazwa uche haumugoni ba cheta haumugoni kana dauradini pane kwano kwari kuguta simudza izwi vanhu vese vari panapa vanoda kunzwa ndozvavawirira panapa simudza izwi renyu ambuya apa ngatingotaure nyaya mbuya chokwadi chiripo ndechoti mbuya makadii makafewa handiti asi izvo makafewa ndimi muda kuprotecta yenyu chii mufundisi asi chokwadi munochidii namufundisi makambodanana here hatina isusu zvataakuita manje mbuya isusu taakuzvinozvipruvha manje taakuzvinopruvha nenzira iri expensive kuti hamuna kumbodanana here asi patiri kuzonosangana nekuti makadanana it becomes something else tiite sembuya it becomes chii something else because tiri kuona kuti uyu murume haapengiba uyu kuenda kuvhura kukrema ari kugoridhe kwake uku kuvhura kurara ari kurota ari kurwisana namufundisi paloji ari kukuteera paloji achikuona uri paloji achibuda achiita sei zvese ari kurota
arota kudarova waine mune maroto ake kudari. Pane nyaya coincidence yekuti mufundisi anosvika pabva kuputika chii. Kuti mufundisi angataurirwa nani kuti kwaitika nyayo. Kuti usadaro akanga afonerwa nani kuti kwashata kuno. Mufundisi kuti muzouye uku makuzobvunzawo kuti chii chiri kuitika mamatama mazwa nani. Ndo zvandamboti nditendere nditsanangure padiki kati tanakura zvaenderana nechi nenyaya mamazwa nani. Ini handina kumbonzwa chinhu ndakanga ndiri pabasa nguva dzatokwana dzekuti ndiende kumba ndobva ndabuda motikari yanga inga iri panze ndobva ndapinda mumota ndichipinda mumota ndichimbobva pabasa ndichida kuti ndipinde muna Mutare Road pakona kwete kuloji kwaari kutaura kuloji kwaari kutori somewhere else ndopa ndakatovaona vakaunganidzana murume nemukadzi nevanhu vakawanda saka ini ndakatomira ndichiti vanhu vandiri kuziva chii chiri kudini chiri kuitika ndobva ndatomira effect ina hana kutombobvunza kuzvaari kuti chiteka chii handambodaidzira ini ndakangomira ndatomira ndobva auya zvikanzi mufundisi ndakubatai maputsa imba yangu ndakubatai matiza nepai nepahwindo. No, it's okay. Zvatakuitaka guys, hello. Ngatingoti this one ka tingopedze iyi. I think nezviri kuita weather ka. Takuti tiende kuchikoro tonoita dzimwe dzeto dzichitira kuchikoro. Because weather yedu haina kumira yese. Iri kuti wangaida kunaka yoshata yonaka. Saka taungopedza this one ngatiende kuchikoro tonopedzera ikoko. Saka nyaya ndakuita amai imimi. Nyaya yenyu imimi yekutanga ndeyekuti makahurira murume uyu. Mahurira murume uyu makunyepera ungwara. Saka nhasi taungodhira neyenyu neyemurume uyu. Makahurira murume uyu. Munofanira kubhadhara murume uyu mombe 2 nembudzi yekupwanya mushayi kupwanya marriage. Makapwanya chi marriage imimi. Mazwa here? Makapwanya marriage imimi. Saka bhadharai murume uyu. Nyaya yekumuhurira. Matanonza nimukomana God knows. God knows yoti kutomuda panapa. Baba wemwana iwe God knows tiri kutomuda panapa. Utori nyaya yake. Wakapwanya mushayi munhu. Wakapwanya marriage. Asi imimi for now mune mhosva yekupwanya marriage. Nyaya infidelity. Makahurira murume uyu mombe 2 nembudzi yacho nejongwe racho. Nhasi date ndiani? 24 August. 24 September munofanira kunga mabhadhara. 24 September kana matodaidza mutotsvaga zvekune paisa mobva matotora mari yepaisa mobva matenga mombe idzodzo. Tobva tati ndichaita make sure kuti mombe idzodzo dzauya next dare. God knows ndiri kumuda panapa next dare. Pane nyaya yekuti mai vabereki vake vakabhadharisa murume uyu. Kuti mai ava vakahura. Saka zvinhu zvavakabhadhariswa izvozvo zvakanga zviri zvechokwadi. Mbudzi 5 ngadzidzoke kune murume uyu bozi ichokwadi. Makahura imi. Ngadzidzoke. Ngadzidzoke $50 yacho. Next dare tiri kuda God knows pano. Nemi mai murudzoka futi pano. Nemi mufundisi murudzoka futi pano. Nekuti tietapedza ma investigations edu nenyaya yenyu. Chiva vatora phone number yomufundisi. Musi wa 7. Hazvizimiki. Don't worry about that. Musi wa 7. Mufundisi. Musi wa 7. Tikukudai panapa. Mudzoka futi namai yavo. Ndoti nyaya yenyu mimi ipere. Because kuramba kwenyu is your word against our word. Makabatwa. Makaponawo newindow. Kana makabudawo nepawindo kubva ndizvo kana kuti handizvo. Kana musipo zvichabuda kuti maidanana here nemukadzi wemunhu kana asi mukabatwa kuti mamudanana nemukadzi wemunhu zvichava zvapuruvwa zveshuwa nepawindo makadini makabuda. Uyo mai ava maishami ava tichadhirawo naye nedzimwe nzira dzatodhira naye.
because tatomuona kuti maishami ndiye ari kukonzeresa kupwanyika kwemisha ye1 handizvo. Saka musi wa7 bambo modzoka futi, asi for now mumbori nemombe 2 nembudzi nejongwe zviri kubva uko. Then wanatezvara tiri kuwada futi panapa, chibva maonyoresa vanatezvara wacho tiri kuwada panapa. Doti wadzosere mbudzi idzodzo 5 nejongwe ne$50 yawakabhadharisa mukwasha uyu, knowing very well kuti mwana wawo ihure. Hande next case. Endai mfundisi tikutoona msose. Waripo wanatezvara. Wanatezvara watoripo. Wanatezvara uripi? Uya kuya. Uya itezvara uya. Right, tezvara. I think nyaya yedu maizwa ndini. Maizwa kuti right now nyaya yedu yasvika pekuti tine one outstanding issue yemwana wenyu yekudanana mufundisi. Then pane yechipiri tina Godfrey. God knows. Akadanana futi nechii? Nehanzvadzi yenyu. Atori nemwana nehanzvadzi yenyu. Ende akaita mwana iyeye ari mumusha memukwasha. Muri kuzviziva here? Munozviziva here? Kana kuti hanzvadzi yanga isina kutaura. Right, ndo iripo imi mamusipo, it's okay. Saka nyaya iripo ndekuti hanzvadzi yataura nemuromo wayo kuti baba wemwana DNA iyo takaenda ikafoira, baba wemwana ndiani? God knows. Yes. Saka God knows iye tiri kumuda. Handizvo. Asi on top of that tine nyaya futi yababa awa yekuti mufundisi akaoneka kuloji nehanzvadzi yenyu. I think mangozwa zvazviitika zvese kuti hanzvadzi yakabatwa iri kuloji ikati ndandi kunoresta hangu kuloji, shamwari yangu inonipa pekumbozorora kana ndada kuzorora. Handiti. Saka tinoda kuti verify futi tione kuti iri kutaurwa yekuti mufundisi anga aripo panyaya yacho aripo here. Zvinhu zvamakabhadharisa mukwambo uyu handiti mukwambo akabhadhariswa zvinhu achizi mukwambo nemusikazwa uri unyepera hanzvadzi yani yedu. Asi hanzvadzi yazotaura izvo zvishuwa kuti hazvishuwa wakatobhadhara hake. Because tazwa paya mukwasha achida kubhadhara mukamuti hautanga wabhadhara because unechii? Wakapuma kuti mwana wedu ichii? Ihure. Handizvo ndobva abhadhara. Asi nhazi zvobva zvazopuruvwa kuti zveshuwa mukwasha akanga ari chii? Anga ari correct. Saka haangabhadhari chinhu changa ine chokwadi nacho. Saka situtosana tezvaraiwa dzoserai murume uyu zvinhu zvake. Achakubva anofanira kubhadhara imi mwana tezvara yekunyeperai nekukunyadzisai. Ndi God knows nehanzvadzi yenyu. Yes. They must pay you. Yes, Funzai. Manzura ndakati nyaya yema-DNA test iyi haina kuitwa clearly and perfect. Saka zvinokwanisika aitwa retest. Isusu ma-DNA hatisitorina basa nawo. Why? Because mwana wenyu atobvuma kuti zveshuwa ndina mwana ngewa Godfrey. Saka yes, saka ma-DNA asi kana makutoda manje muchida kuona ubenzi hwemwana wenyu mafanira kutora zukuru wenyu wese nemukwasha muhamanda nawo wese uDNA kuti muchitoone kuti wenyu chaiwo chaiwo nemukwasha ndewapi. Anokwanisa kutonyeperwawo. Munopaswa nditi. Saka isusu tiri kuti yema-DNA haisina chii? Basa. Nekuti uyu watotaura nechii? Nemuromo wake kuti aiwa uyu handi wemufundisi ba, uyu ngewa God knows. Saka hapasina ndidi yekuenda uku na God knows. Handizvo. Ende hanzvadzi yenyu yakadzoka futi kumurume ikati tipe chii? Ndipo second chance shamwari. Handichaiti futi ba. Asi obva aenda kodini futi? Different version iri kutaurwa. Pakutaura kwenyaya obviously the first complaint anotanga kuexplain will be having an upper hand.
isusu tamupa mukana hanzva dzenyu kuti taura because nyaya isusu hatitsvagi nyaya dzisinei nesu tinotsvaga nyaya yauya kuti kudai ikauya kudai ichizwa wakauraya munhu hatinei nekuti mavaita tinotarisa pekuti wakauraya munhu zvaita sei zvadii ndiwe here kana kuti hausiwe asi nyaya ma-DNA test haina kuya kudarika aiwa yema-DNA test aiwa yema-DNA test it is part of the report yakapiwa kuti ndiprove kuti mukadzi uyu asifamba zvakadii zvakanaka takatomboendawo ma-DNA test tikaprove kuti tone mwana atorimo asitoriwe pano handizvo apa kwakuda kuprova behavior yani yemukadzi kuti mukadzi anga asofamba zvakadii zvakanaka zvese zvokuzoitwa mumasetup ese kuzoseta kuloji nekuti sei nese it was as a result yekuti mukadzi anga paine suspicion yekuti haasofamba zvakadii zvakanaka ende mukazwa iyeka mukadzi haana kuzviramba zvekuti ndakakumbira second chance haana kuzviramba so kana uchikumbira second chance wamboitei first chance zvaita kuti mwana kasikanyasiyo baba ukaona munhu achikumbira second chance kuti zvandakakanganisa mufirst chance ndizvidii ndizvigadzirise hazvisirizo iye ndiye akatokumbira mukadzi kudzokera kumba kwete kuti mukadzi akanokumbira because it's okay tezvara zvapera tezvara it's okay tezvara imimi tezvara kana muchida futi munomangara dare rino iri harimisi DNA test imimi kana muda kuita futi another DNA test maresources enyu you can as well do that again hakuna anokumisa explanation ataurwa apa nemafambiro zvakaita imimi mamuri South Africa izwai sekuru izwai bambo munhu akanyengwa handimiba munozwa akanyengwa ndiye anoziva munhu akamunyenga zvekutaura ndanyengwa ndiBhanabhasi ka imi moti akatitaura kuti ndanyengwa ndiBhanabhasi aiyo akanyengwa ataura apa kuti ndakanyengwa ndiGood Nose ndiye ane mwana then imi mauda ndiri update what update do you have ende murutaura futi kuti mamusipo makatazvikunzwa endai nchezvara imi mutoda kuti mudzosere mbudzi dzemunhu nemari yake $50 endai nchezvara kana muine zvimwe kuseri munozongouya totaura maissues edu amuna kuseri kana kuti your sister ngakutaurire ichi ngakutaurire chokwadi next case